Vadiwa tariri, tapinda muchikamu chechina tiri muchirongwa Maisamba Show, umo tiri kutarisa mikana yakaenzana pakati pevarume nevakadzi, gender equality. Iyo chinonzi gender ichi hachinyadzise, hachituke, hachidini, chinongoreva chete kuti vamwe vakadzi, vamwe varume. Asi nhasi pano tadzokera zvakare kuti vanhu vedu ngatiregei kuramba tichirasika panyaya iyoyi. Kuenzaniswa kwemukana zvikuru sei kunotarisa zviri mupfungwa, zvikuru sei mabatiro atinoita, mararamiro atinoita. Saka hapana ashorwa, hapana akwidzwa pamusoro kupfuura mumwe. Saka ngatigashirei dzidziso. Wanga uri kukurukura nesu zvatambonotora mafemo, enderera hako mberi. Maita henyu. Ndandiri kukurukura panyaya yekuti kazhinji unoona kuti kudzvanyirirwa kunoita vanhukadzi hakuna kungogumira mumashure. Zvakafanana ndakazvitarisa seni semwanasikana uri gweta, unobva watarisirwa kunzi unofanira kuenda uchinokurukura nemadzimai kuChina. Hazvina kuipa, zvakanaka. Asi wozoona zvakare kuti kazhinji zhinji vanhu vanoita madeals anobudirira anobva abatanidzwa vanhu vasangana, kungava kubhawa, kungava mugolf course. Asi kana ndirini Sibongile, ndozonzi ndaonekwa ndakapfeka chikabudura ndichitamba golf, zvonzi akuenda kunoteya varume. Ndaonekwa ndakagara muclub kana mubar ndichikurukura nehanzvadzi yangu, hapana anozvigamuchira kuti tatiri kukurukura zvingaita kuti bhizinisi redu rienderere mberi. Zvinobva zvatorwa semunhu akareruka muhunhu hwako nemumaitiro ako. Asi ndo dzimwe dzenzvimbo dzekuti ndokuri kurongwa madhiri ari kuita kuti nyangwe nyika chaiyo iende mberi. Saka munhukadzi nemunhurume vese vakasununguka. Zvakangofanana nabhudhi vangu chaivo, ndinototarisirawo kuti kana paine mukana wekuti vanotaurawo nemadzimai nevarume kuchechi, ngavapiwewo mukana wakafanana neni, iniwo ndichikwanisawo kuenda mumaspaces avanoenda, ndichikurukurowo, ndichironga upenyu hwangu. Ndizvozvo, adiwa tariri, mimi muneiona seiko nyaya iri kuparurwa pano naSibongilei yaari kutaura pano? Hanzika muongororo netsvakiridza yatakaita, kana mukadzi aenda kunonzi kubhawa, ah, vanopinda mubhawa. Hanzi kana ari murume kunonzi kuclub. Nhai, zvine mutsauko here nhai Ruzvidzo? Ah, tinotenda Maisamba. Mutsauko chaiwo haupo. Chinoitika ndechekuti nhau dzekuenzana kwemikana idzi dziri kuwanikwa dzichisanganisa nenyaya yekuti pane yatinoti isusu gender and language. Tinotarisa nhau yemikana iyi, tichizotarisa zvakare mutaurirwo wazvinoitwa. Tinoona kuti kune mitauro yakawanda yakaipa inobva yanangiswa kuvanhukadzi, zvakanaka zvopiwa kuvanhurume. Ndofunga ndamboiti batei mbichana. Saka tichiona ipapo, tinoona kuti zvakawanda zvikuru zvakanaka, sezvanachimbotaura kuti zvigaro chaizvo zvepamusorosoro vanhu vanoona mifananidzo yemunhurume, asi zviri zvinoshoreka zvinowanikwa zvichipiwa munhukadzi. Tikatarisa mazwi ekutuka chaiwo akaomarara chaiwo chaiwo, tinoona kuti anenge achibata vanhukadzi kunyanya. Kuvanhurume anowanikwa achipiwa mashoko ekumarerutsa kuti zvisanyanyorwadza, kuti zviite kunge zvinhu zvinoonekwa kunge zvakanaka. Ndopamuenzaniso panhau yekuita upfambi chaiyo. Munhukadzi akanzi aita upfambi, nhau iyoyo inenge ichitobva yatopiwa nevhesi remubhaibheri, inobva yatotaurwa kunzi mutsika dzedu hatibvume zvakati. Asi murume akazviita zvinonzi ibhuru. Murume akazviita kuchechi zvinonzi aiwa, akanganisa. Tarirai wani, Mambo Soromoni akazviita, Dhavhidhi akazviita. Munobva mapiwa gumi remazana revanhurume vaiwanikwa vachiita sekudaro. Asi tinge tichiti kana tiri kutaura nyaya yekuenzana kwemikana, ngatiwanikiwei isusu tichikurukura nhau zvakaenzana, tichibata isusu kuti zvinotinakira papi tikaita sekudaro, pane kuti tinge tichida kunakisa kuwanikwa tichipfekedza isusu nguruve sutu nekuti tinenge tichida kuti tinge tichida kuti tionekere tikuti isusu chakaipa chakaipa, chakanaka chakanaka. Mashoko makukuta ari kutariswa iwaya ari kutaurwa kuti mufunge tikangogadzirisa, tikararama sehurukuro iri pano, hapana anombotuka mumwe, hapana anombovenga mumwe. Zvakarewo dzimwe nguva ndikamboenda kune madzimai, vana maiwo pada vanozvirerutsa. Vano, va, va, kubvira kunguva yakare iyayo yaitambotaura kuti kareko vaitorwa sevana, vanotsvaga tunhu tudiki diki kunze kwekuti vaite zvinhu zvihombe. Zvikanzi panapa pane varume nevakadzi, tsvagai zvamunoda kuita. Madzimai anotanga kuta kuti vanoda huku, vanoda kuchengeta huku, ah, vamwe vari kuda kusona, vamwe vari kuda kurima mbambaira, vamwe muri kuona kuti ngatiati mabasa kaya anganzi maprojects. Murume, hakuna murume anombotaura kuti ndipewo zvikuku, tinoda kuti tichengete zvikuku. Zvinenge zvichitonzi ana mai vakapiwa tukuku. Hatisi kuti zvakashata kuti vapiwe. Saka isusu tiri kuti kana wodya imbwa, idya hono. Haikona kufamba mbiri yekuti unodya imbwa uchidya tukutu. Handiti imi vana mai kamuri kuda mikana yakaenzana? Kana kwanzi kuri kumirwa kuti kuri kudiwa purezidendi, endai munoita purezidendi. Tikatarisa musarudzo yenyika yakaitwa apa, tikaverenga madzimai akanga akamira vachida kuita upurezidendi, havazari muchanza changu. Asi nyika yese izereka madzimai, nokuti zvamangotaura zviya, tinge tichitarisa kuti zvinoda munhurume izvi. Kutonga nyika kwakanetsa uko, asi tiri kuda zvakare kuti vana mai vaye vaende kuumambo ka, tinoda kuti vana mai vaye vaende kuusabhuku ka. Tinobudirira seiko kana iyesuwo, apa handisi kubata varume, kana iyesuwo vanhukadzi tiine muono iwowo? Nekuti Sibongile ambotaura kuti vakadzi vakanzwa mumwe mukadzi achitukwa, anongobva uko angotukwa, hei pfambi, haite, azodai azodai, haana kumbonzwa kana kuti nyaya yacho yabvira kupi, kana kuti yatanga sei. Muono uyu tingauunze sei kunyange kumadzimai? Maita zvenyu. Panyaya yamataura, ndinoona zviri zvinhu zvakanyanyovhiringidzwa kuti vanhukadzi takaita kuti tizvigamuchire kuti tiri pasi, takasvoreka kupfuura vanhurume. Saka woona kuti nyangwe panonzi Sibongile ati ari kuda kuenda kuyunivhesiti kunostadha law, zvinonzi ada kuzviita kunge munhurume, atadza kunoita nesi here? Kwete kuti pane chakaipa nekuva nesi. Saka unoona kuti chinotanga kuda kuitwa kugadzirisa pfungwa dzedu, asi zvinoda kuti zvitangirwe kubva vanhu vachiri vadiki diki, nyangwe kusvika kuvakuru. Ndosaka ndiri kutenda nyangwe pachirongwa chino, Mai Chisamba, kuti kare kare paitaurwa nyaya dzegender equality, kwaibva kwangonzi vanhukadzi uyai titaure. Asi nhasi tiri kuona indakagara nabhudhi vangu, ivo vari kutaurawo divi rekuona kwavanoita, ini ndichitaura divi rekwandinoita, nekuti kana taakutaura pachirungu zvinonzi there is nothing for us without us. Saka ngatiwinzei vanhurume, ngatiwinzei vanhukadzi, togadzirisa pfungwa dzevanhurume, togadzirisa pfungwa dzevanhukadzi, ngatigadzirisei pfungwa dzevana vedu vari kukura, tofamba tichienda mberi zvakafanana. Ndizvozvo, wabata bata pakaomarara chaizvo, nekuti wabatawo nevana vedu. Vana vedu ndiyo nyika yamangwana, ndiwo upenyu. Ndosaka muri kuona vana mai nana baba vachimhanya, munhu wese ari kumhanya, ari kuparasura parasura sehuku kuparira vana vake. Zvino vana ava vanoda kupiwa muono wechokwadi, vanofanira kudzidziswa. Munoona kuti varume vanotorwa seushingi, kunyange panhamo chaipo murume anorwadziwa, anotambudzika, anenge achinyaradzwa kunzi murume acheme, murume achema, indoda haikali, indoda haikali murume. Vakadzi vanoumburuka vazodi, asi varume vaye ndo vamunozoona manje mukufamba nenguva vanongoti godo godo, wadonha, nekuti zvese zviye zvanga zvakazara muhana make. Saka ngatikudzei vana vedu vachiziva kuti hongu, munhu wese anosangana nemafaro, munhu wese anosangana nemadzudzo, munhu wese anosangana nematambudziko, kwete kuti zvikaitwa nemurume zvashoreka kana kuti zvikaitwa nemukadzi zvashoreka. Ko iyi nyaya yauri kutaura iyi, isusu kwedu kunoku ndoziva kuti haisati yasvika, yawanga uchitaura yekunana Malawi haisati yasvika kuno, yekuti vakadzi vanganosvorawo varume. Hatizvishori nokuti ndotsika dzedu nemagariro. Isu tinoda kuti vana vedu vakomana vochitanga varivo, nokuti isusu pakurooranawo kwedu varume ndo vanoroorera vakadzi. Asi chaakunetsa manje nenyaya yemikana iyi, vana mai vana baba vochiramba mari manje, kunzi haakazviroora, murume wake haana chainacho, haa akafunda kupi kunhai? Unoiona sei? Ndinotenda zvikuru, Mai Chisamba. Nhau yamabata inhau iri kuwanikwa ichipisa. Ndakaverenga masvondo adarika aya kuti kutori nachiremba vari kuda kutoendesa nhau mberi yekutoti ngazvitongobviswa zveroora zvacho izvozvo, zvoregera kuita sei, kuwanikwa zvichienda mberi. Ndodzoka hangu kune nyaya yedu yatinoda kutaura nezvayo. Asi iyoyo inyaya, vadiwa tariri, yatinozoda kutosumudza pane rimwe zuva. Asi handifungi kuti isu nevanhu isu sevanhu vatema mutsika nemagariro tinganyatsopombonoka tikabvisa roora. Roora rinoita serukuvhute, asi uko kufunga kwangu. Hero jira kufuka kana kuwarira. Endako mberi. Tinotenda, Mai Chisamba. Saka tichienda mberi, sezvandambotsanangura ndikati nhau dzine chekuita negender dzinowanikwa dzichishanduka nekufamba kwenguva. Pamwe panguva ino hatizvitambire. Asi nekufamba kuri kuita vana vachienda kunodzidza kuzvikoro zvakasiyana siyana, vana vari kuenda kunze kwenyika kunana America, vana vari kuenda ikoko kunana Malawi, kune mayunivhesiti kunana South Africa, vana vachinofunda. Saka nekuda kwekuenda kwavari kuenda vachinodzidza kuzvikoro uku, vanotowanikwa vachitozotorawo pfungwa idzodzo vachitozouya nadzo kuno. Zvinotadzika kuitika hazvo munguva inoi, asi zvichazoitika munguva inotevera. Chechipiri chekupedzisira choti kana iri nhau yeroora haisi yekuti tinge tichibatirirana asi ndeyekuti tiumbe ukama. Ingori token yekungotenda kuti makaita basa pakandirerera mujaya uyu, makaita basa pakandirerera mwanasikana uyu. Ndizvozvo wanyatsotaura zvakanaka handi nyaya yekuti mupfume. Musamirire kakuroorwa kwaRirieni nai. Ririeni uyu Ririeni ndiye wamakamirira kuti muzotenga foni, muzotenga mombe. Aiwa, hanzi matendo chete. Ngatisangane muchikamu chinoteera.